vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nyangu confession yakamira sekudai so: zvaizvezvi ndiri kutofunga kuti ndinge ndichitongoudzawo mudzimai wangu chokwadi, but handisi kuziva kuti ndingamuudza sei because handisi kuda kuti ange achizorwadziwa too much. Rekedzai ndinge ndichimboita rewind zvishoma. Ndakati one day ndakabata foni yamadam. So namadam takamboita imwe nguva iyo yatainge tichitonetsana zvekutodaro. Saka mukunetsana kwedu ndakabva ndazongonobata foni yamadam mushure mekunge tagadzirisana, ndokubva ndazongoendawo pachat raambuya vangu vanova vari amai vemudzimai wangu. So ndakati ndavhura chat ravo ndokubva ndazoona kuti vanhu vainge vaswera vachitaura vachingotaura nemavoice notes. Ipapo ndakabva ndatongokopa mavoice notes ose ndikabva ndamaforwardira kuchati kwangu. Then mudzimai hapana kana chaakamboona because kwanguwo iyo chat rake ndakabva ndazongoriisa kuarchive. Iye haana kana kumbogara afunga nezvekuti ange achizoenda kuarchive kwangu mushure mekunge ndawandisa chat rake, ndokubva tarara paya. Zvino ndakazoti ndava kubasa ndini uyo ndikabva ndazotora maearphones angu ndikabva ndati munzeve ndokubva ndatanga manje kuteerera mavoice notes ainge achibva kuna madhamu, mamwe ainge achibva kuna ambuya vangu. At the end of the day ndakabva ndafind out kuti mudzimai wangu uyo wandainge ndakasangana naye pasocial media ainge asina kundida kwekuti ainge akandida, but inhau yekuti kuno achizouyawo kuno kunyika yevatorwa yainge iri nyaya yekuti ainge akangodawo kuwana chinomuyambutsa, munhu anomuyambutsa. Ainge achingotsvakawo munhu anomuyambutsa kuti ange achizokwanisawo kuuya kuno kuSouth Africa. Saka ininiwo pandakazongoitawo mahwekwe naye pasocial media ndichibva ndazomupfimba, akabva atongondibvumira mudenga because ndakatonzwa imwe audio iyo yakatumidzirwa ichibva kuna amai vacho vachiti, handiti unoona zviya zvandaikuudza kuti dai hako wakagara wakamirira umwe wako uya weCape Town, ndo zvandaikuudza izvi kuti dai wakagara wakaenda kuCape Town than rombe rako iri. Tariraone kuti iko zvinozvi munhu anokurambidza kushanda. Zvino kana asingade kuti unge uchishanda apa iwewe uine mwana, anokwanisa here kuzokuchengetera mwana wacho? Wadii wangomutiza munhu uyu? Watsvaka hako basa, kana ukaona kuti basa racho harisi kuwanikwa nekukasika, wadii wangotaura nemunhu wako uya wekuCape Town, wobva wangoendako wongonogara naye uchitsvaka basa. Kana wazotsvakawo basa wobva wazochiita decision yako kuti unoda kugara naye here kana kuti unenge wava kuda kugara wega kana wava independent. Nekuti as long as ugere nemunhu uyo waugere naye, iwe ucharamba uri pasi petsoka dzake, ndiye achange achikuudzira zvekuita ende hapana kana zvaunokwanisa kuzoita. Dai wakwanisa kufungirawo inini, wakwanisa kufungirawo mwana wako. Mukoma at that time mashoko awa paainge achibva kuna amai vacho inhau yekuti zvinhu zvainge zvakaoma and at that time mashoko awa paakataurwa naamai vacho, zvishuwa zvinhu zvainge zvakandiomera. Kana kuti ndige ndichikwanisa kuchengeta mukadzi yainge itongori kiya. Zvino ndaizoti kana ndakwanisa kuita kiya muno mumujoni, paaizotiwo ndikudawo mari yekuti ndinge ndichitumidzira kuna amai, ndainge ndisinga afford more than 1,000 rands. Ndaitoti kana ndikamupawo 1,000 ndaitonzwawo kutoti ndashanda because zvinhu zvainge zvakaoma, handidi hangu kunyepa. Saka ivo vainge vachimukurudzira kuti uri kufanira kuti unge uchimusiya munhu uyu. So mabad advices avo ainge achipiwa naamai vake ndo ainge okonzeresa manje kuti inini nemudzimai wangu tingogara takaparana takanetsana each and every day. So ndakabva ndaziva kuti saka chembere iyi ndo iri kukonzeresa because iyo iri kuda kuti mwana wayo ange achienda pamurume wekuti anenge aine twunhu twake. Ndikabva ndati hazvina hazvo basa, but nemudzimai wangu takangoramba tiri tose because nekamari kandainge ndakashandisa paari ndichimuunza kuno ndainge ndorwadziwa kuti ozongosangana zvake neumwe murume muno mumujoni. Ndikabva ndati izvozvo hazvingambogoneki. Ndikabva ndazomutorera passport yake ndokubva ndazoiviga. Ndainge ndichitoichengetera kubasa passport yake. Saka zvinhu zvaimurwadza kuti angosumuka achisiya passport yake apa ndichimuudza kuti hameno hako kana ukangozama kuda kuenda kwaunenge uchienda, mazuva ano mapurisa ari kubata zvisingaiti.
so ndo zvakazotoita kuti inini nemudzimai wangu tingoramba tiri pamwe chete. Nekufambawo kwemakore Mwari vakabva vazongokaruka vatondikomborera ndisitomborina kana kutombotarisira. Murungu wangu akangonditi one day, Joseph, not his real name, ndikuda kuti unge uchizogadzirira because kuswera mangwana kune kwandikuda kuenda newe. So ndakabva ndazoendeswa nemurungu ndokubva ndazonoita crash course. Ndoinge ndava kusashandira pamba sagarden boy but ndakabva ndatanga kushandirawo mutown kufactory kwake. Saka kamari kakabva kawedzera. Mari yakati ichiwedzera, pressure yandakabva ndapiwa even from the first month kubva mari zvayakawedzera yainge iri pressure yainge ichibva kuna Tsano, ende ndikabva ndatoziva kuti mukadzi ainge audza hama dzake. At that time hangu ndainge ndisati ndava neplan B. Takaunganidza mari iyo inokwana kuita 17,000 rands ndokubva tazoenda kumusha. Ndikabva ndasiyawo zvandakasiya kumusha kwavo tikadzoka paya kutoti mwana akatomboti netsei kubuda but tikabva tazoita zvedu mwana wedu. But zvakazoitika mukoma ndezvekuti munhu uyu mumwoyo mangu akaramba achingobuda pashoma achingobuda zvishoma nezvishoma. Kudzamara ndava kutonzwa kutoti munhu uyu wandakazvara naye I do not love her at all because of her behavior. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakabva ndazosangana neumwewo apo pandakaenda kumaraini ekwedu. Saka uyu wandakasangana naye pari zvino achiri form 3 ndakataurirana naye tikawirirana. Saka iye ainge akanditi she is willing kuti ange achitoenda kunogara pamba pedu kana kuti ndomutsvakira pamwe pekuti anenge achigara as long as pari pamba pehama yangu. So inini nechimoko changu ichi tinodanana. It is just that ndiri kungomirirawo kuti chinge chichingopedzawo form 4 then ndobva ndazotochitora. But iye ari kuti uri kundinonokera, wadi wangondimitisa, ndobva ndangogara hangu ndakakumirira. Munhu ane hunhu, mwana wevanhu ane hunhu. Kunyange vabereki vangu secret iyi vanoiziva asi mukadzi wangu manje haazvizivi. What is the best way can I tell my wife kuti iwewe nezvako handichadi because kubva zvawakapinda mumarriage iyi murelationship yedu it was not because you loved me but yainge iri nhau yekutongoti waitongondidirawo kuti unge uchingowanawo munhu anokuyambutsa. Wakandishandisa sebridge rako, dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kukushandisira metsi dzekuti ndakakuwandisira passport yako, zvimwe kuda ungadai utori kuCape Town. Ndomuudza sei kuti I know everything. I know kuti boyfriend yake yekuCape Town uyo waakadana nawo naye pasocial media pose apo pandainge ndichinetsana naye ainge achitotaurirana naamai vake kumusha. Zvose izvozvo ndakazvinzwa pamaaudios. It is just that maaudios iwayo ndakabva ndazoshaya pekumachengetedzera ndikabva ndasiyana nazvo because ndakambomakopera mumemory card mushure mekunge ndari formata. But ndakabva ndazoona kuti memory card racho paya kana ukazoenda kumusic mavoice notes acho anenge akangozara ikoko. Ndikabva ndaona kuti ndaikwanisa kuzokasika ndabatwa. So how do I go on about this? Ndiri kutotsvakawo rubatsiro vedare, please ndibatsireiwo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatitaureiwo navo mucomment section. Naimi zvazvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndafunga kuti ndinge ndichitiza gules, ndinge ndichiramba mudzimai wangu because ndine kamuform 3 kangu kandiri kudanana nako kumba uko. So I think kuti that is the woman that I want to be with because ndakatonzwa kutoti amai vacho, amai vemudzimai wangu wandigere naye vainge vachitotaura vachitoti iwe munhu uyu sezvo wakangomushandisa kuti uwane mukana wekuenda kuSouth Africa chimudhampa because haasi kushanda basa rine mari. But kubva zvandakazotanga kuita mari munhu ndokubva atanga kuita good behavior. Zvino voregerera here amai guru kana kuti vongoti ndikoko? Ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakaoma hazvo veduwe. Umwe hanzi achangoti COS ndiye Sarai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndiri kurarama ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. When I came here I was very excited. Ndakauya kunoku mukoma mainge muri muna January. Madam zvinhu zvavo ndopa zvakaita bo ndokubva ndauya kunoku but ndiri dependent pa visa ramadam. Saka madam manje vava neka system kekuti
kana tikangoita sekunge tatadza kuwirirana vanobva vati ndirove and I know kuti madam vari kuda kuti ndinge ndichizovarova. Kana ndikagara ndavarova I think kuti vari kungotsvaka nzira dzekuti vange vachindisungisa zvimwe kuda ndobva ndatodhipotewa so that vange vachizoshandisa mukana iwoyo wekuti iwewe handiti ndiwe wakandirova. namadam patainge tichiri kuSouth Africa vainge vatori munhu ainge atori bhoo chaizvo. Ndaiti kana ndikaudza vanhu kuti madam wangu ndivachihera vanhu vaitoramba kuti hatisati takambosangana nechihera iri softers kudai, but madam vangu ndozvavainge vari. But kubva zvatakazotanga kugarisana kunoku kumhiri kwemakungwa behavior yamadam yakatochinja. Saka dzimwe nguva ndinombobatikana ndichizvibvunza mimwe mibvunzo isina mhinduro kuti behavior iyi yava kuitwa namadam inhau yekuti vachangosvika kuno pacho apo pavainge vachigara vari voga kuti pane mamwe madhiri here avakamboita anokonzeresa kuti vange vachizova very stubborn. Mukadzi wangu mukoma handichatombomurecognize some of the times because of the things that she tells me. Anotondiudza kutoti kana usingachandidi siyana neni, ende ava nekamwe kamutauriro kaya kekuti anenge achitokuudza kuti inenge yabayiwa ndo inobuda. So I don't know, I am still holding on, but zvinhu zvinorwadza kuti kungonetsana nemukadzi anobva atokuudza kuti ndirove shamwari, ndirove kana ndakubhowa. Apa uchinatsokuona kuti zvinenge zvaitwa nemudzimai wako zvinhu zvinenge zviri unnecessary, zvinhu zvaunenge usingatarisiri kuti mudzimai wako ange achiita zvinhu zvakadaro. Ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, please ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai ndigerewo muno munyika yedu yeZimbabwe. Ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika ndisati ndazotendeuka ende zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakutendeuka. Ndakatomboda kuzviuraya ini mukoma because of mamwe situations andainge ndosangana nawo, ndikabva ndati zvino zvandakashandiswa for marituals zviri nani kuti ndinge ndichizofa, but Ishe Jesu vakazondinunura vakandidzikinura. Zvakaitika mukoma ndezvekuti inini ndakazvarirwawo kumaruzevha ndikakurirawo kumaruzevha. Saka baba vangu vakazoti pandainge ndava form 3 vakabva vazotaurirana noumwe mudhara uyu ainge atova netime achingondipfimba achindiudza kuti anondida, but ndikabva ndamuramba nekuti ainge aine vakadzi vake vainge vakawanda. Saka ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichizoenda pamhomho iyoyo yevakadzi. So ndakati ndamuramba mudhara uyu akabva azoenda ndokubva azonotaura nababa vangu, akabva avaudza kuti ainge achida kuvapa mari so that ivo vange vachizoita sekunge vanonditengesa kwaari. But ndakabva ndaramba, ndikabva ndamutuka murume uyu, ndikavatuka zvekare baba. Saka zvakabva zvazovabhowa kuti ndainge ndavatuka. Ivo vangu vakabva vati iwewe sezvo waramba kuenda kunoroorwa, ziva kuti handisisina kana mari yandichakupa ende handichatokwanisi kukubhadharira school fees. Vakabva varamba kundibhadharira school fees, but nekudawo kwenyasha dzaMwari pane mamwe mateachers avo ainge achiziva kuti ndainge ndiri very intelligent, ndo vakazongotanga kungondibatsirawo, but inini ndaizovaitirawo maricho padzimba dzavo. Vainge vobatanidzawo mari vobva vandibhadharirawo pavanenge vagonawo napo. Amai dzimwe nguva ndo vaizongondibetseredza. So nekuda kwekuti ndainge ndava kusazorora because ndaingoti ndichikubva kuchikoro ndobva ndaenda kumaricho, apa ndichizosvika pamba mabasa ose epamba anenge akatondimirira because ndainge ndotoitirwa kahutsinye kaya kekuti ari kufanira kuti ange achibva pano ange achienda kunoroorwa, but ndakaramba ndakangoshingirira. But unfortunately ndakazotadza kupasa maexams angu eO level nekuda kwemastresses zvekare nekungogara ndiri kumaricho. Ndakangokwanisa kungopasa masubjects anokwana iwo kuita 4 pamasubjects ose awo andakanyora. Baba vangu vakabva vatoseka zuva randakauya nemaresults angu vachinditi saka ndo zvamainge muchida kuti ndinge ndichitambisa mari yangu ko izvezvi ndikadai ndakatengesa mombe yangu ndichiti ndinobhadharira benzi iri kuti ringe richinyora maexams eO level, because baba vainge vakati ivo kana ukaona munhurume anodzidzisa mwana wake musikana munhu iye ibenzi uye haana chaanoziva,
vainge vachiti munhukadzi haana chaanobatsira mulife because kunyange akadzidza zvinengei, kunyange akaenda kuyunivhesity, munhu anenge achazobhenefita anenge ari murume wake, not uyo anenge akamuendesa kuchikoro. Saka vainge vachiti iwewo kana uchida zvekudzidza kusvika kuyunivhesity, murume wako ndiye achazokuendesa kuyunivhesity. Wazvinzwa? Ndikabva ndati zvakanakai. Since ndainge ndafoira, baba vakabva vatowana mukana wekundidzinga pamba, ndikabva ndazotanga kugara kuEpworth nevamwe vatete vangu ava. Mukoma nezvinoitwa nevana vavo hamungambofungiri kuti munhu anotonamata. So vana vatete zvavanoita ndezvekudai, vanotaimira paya kana vatete vaenda kunorara, then taibva tazoenda mubathroom, tobva tazobuda mumba tichishandisa kawindo kemubathroom kaya, then kana todzoka zvekare taingopinda nemubathroom tobva tatodzokera kuspare bedroom tobva tanorara. Vana vatete ava vanotoenda kumabhawa vachitoenda notengesa miviri yavo, but tete hapana kana chavanoziva. So vakati vanditora vana vatete, tikabva taenda tichienda tinotengesa miviri yedu, but inini ndakabva ndazoramba. Ndaiti ndikatokechewa paya ndaibva ndangonzwa zvichindirambira nekuda kwekuti ndainge ndichiri musikana akatokwana, plus ndainge ndichida kuenderera mberi nezvidzidzo zvangu. So ndainge ndakanzwa nezveimwe college, ndikati college iyi ndida kuitsvaka mutown. Ndainge ndichida kuenda kuRanch House kuti ndinobvunza kuti kunyorera mamwe masubjects vainge vachazoda mari. Ndokubva ndazosvika paya ndikatora zvipepa. Saka ndakazoti ndodzoka ndopandakazodarikawo nepane imwe boutique iyi inotengesa maoriginal zvekare nekutengesa mafake, but ndakabva ndazotanga kushandira murume uyo anobva kunyika yeNigeria. Ndakati ndatanga kumushandira murume uyu, saka zvaaindiita ndezvekudai ndaimbopota ndichienda kunoshanda kumba kwake samaid, then ndobva ndazodzoka kushopu zvekare. So nerimwe zuva akabva azodarika nekune imwe hair saloon. Iyi mukoma ndainge ndisingatombozivi kuti munyika medu mutori nedzimwe nzvimbo dzakanaka kudaro. Hair saloon iyi itongori pamba patongori very private. Ndakatongoona kutoti iyi inzvimbo yekuti panongosvika vanhu vane mari dzavo because hakutombotendereri makombi zvekudaro. So akabva azoti achigerwa paya ndopandakabva ndazoona umwe muchinda akazosvika pandiri. Muchinda uyu ainge ari wekuGhana wandakazotanga kudanana naye. Saka akabva ati ndimhorese. Pakunomumhoresa paya ndakabva ndanzwa sekunge ndainge ndarohwa nemagetsi. Ndikabva ndatanga kunzwa mamwe mazifeeling ekutoda kutosangana naye pabonde. Iye akatozviona kutoti munhu uyu ndamupedzera. Akabva azotora manumbers ake, ndikatorawo manumbers akabva azotora manumbers angu, ndikabva ndazotorawo manumbers ake. Ndokubva tazotanga kucommunicata. Ndokubva azotanga kunditora achienda neni kuma-outings. Kudzamara one day azonditi ainge achida kunondiratidza kumba kwake. Ndakatofara paya ndokubva tazoenda kumba kwake. Iyi mukoma, that was a very beautiful place zvekuti ndakabva ndatoti munhu uyu ndikuda kutorara naye. Ndokubva tazotanga kubatana paya. Ndakabva ndazomuudza kuti dambudziko riripo nderekuti I never imagined kuti ndo maluziro andichazoitawo umhandara hwangu. I thought kuti it is going to be special. So murume uyu akabva atovhunduka kuti ndainge ndichiri musikana ainge akatokwana. Akabva ati sure uchiri musikana akakwana. Ndikabva ndati zvakamuudza kuti ndainge ndichiri musikana ainge akakwana. Akavhunduka akabva atorakidza kuti ainge atofadzwa nazvo. Ndokubva azodzika kuupstairs kwatainge tiri. Ndokubva atanga kutaura, but aitaura pafoni nekuda kwekuti aishandisa chiridzi chavo chekunyika kwavo. Hapana kana chandakambonzwa. Ndokubva ndatonzwa kuti ndainge ndotanga kuperezeka ndichibatwa nechadzimira, but ndinoda kutenda Mwari kuti even though ndainge ndobatwa nechadzimira, but ndaikwanisa kuvaonera vanhu ava kure zvose zvavainge vachindiita ndainge ndichizviona. Then ndakazoti ndaradzikwa pamubhedha paya ndopa akazopinda murumu umu nevamwe varume vose vainge vakapfeka ainge akaita kunge mazigemens but anopenya. Then umwe wacho ainge akabata banga. Uyu akabva azotanga kundikurura nhumbi dzangu achishandisa banga. Vakabva vatora banga riya ndokubva ratanga kuiswa pamazamu angu vachiita sekunge vanobaya minyatso yangu. Vapedza kudaro, uyu ndopa akabva azondisimudza tikabva tazoenda kudownstairs. Ndainge ndichiona zvose zvainge zvichiitika, but ndainge ndisina kana simba, ndainge ndakaperezeka. Tikabva taenda kune imwe room. Ndokubva vandipinza murumu muya vakabva vandiradzika pafloor painge pachiita kutonhora sei. Then
uyo boyfriend yangu ndopaakabva azosimudzira zigemenzi rake. Ndikati wauya akabva atanga kumanikidzira kupinda mandiri. Ndakabva ndanzwa kamwe kapaini kuzasi uku, ndikatoziva kutoti pangu painge pandiperera. Murume uyu ainge atondibvisa humandara. So paakaona ropa zvino parainge razara pasikarudzi yake, ndopaakabva azosimuka akabva aenda pavarume vaya avo vainge vakapfugama. Zvakandishamisa mukoma because ndakaona vanhu ava vava kutanga kudyisana sikarudzi dzavo. Varume vaya vainge vakapfugama ndo vakatanga kunanzva ropa rainge riri pasikarudzi yeboyfriend yangu. Vakati vapedza kudaro, then iyewo akabva apfugama ndokubva atangawo kudya sikarudzi dzevarume ivavo shamwari dzake. Apedza kudaro ndopaakabva azodzoka akabva atanga manje kundidhinda zvekuti ndaita kunzwa pain. Akazoti arasa mbeu ndopaakabva atanga zvekare kudyiwa sikarudzi yake nevamwe vake. Ndokubva ndangofenda paya paya. Pandakazopepuka ndakaita zvekuvhunduka because tainge takatorara muhotel. Iye akatoitawo sekunge ainge avhunduka ndokubva atanga kundibvunza kuti kowamuka nguvai, kowamuka munguvai. Murume uyu akatoita sekunge painge pasina kana chainge chamboitika. Zvino zvakazoitika ndezvekuti with time ndaizoti paya pandinenge ndoenda kumaperiods ndaibva ndabuda zvimwe zvainge zvakaita zvimabhora zvakaita kunge zvimaflower zviri zvewhite. Saka zvakabva zvandivhundutsa kuti kozvinyama izvi zviri kubuda zvakaita zvimabhora zvakaita zvimaflower zvewhite kozviri kumbobva pai. Pazvakangoramba zvoitika mukoma, ndakati zvimwe kuda ndatova neSTI ndokubva ndaenda kuchipatara ende zveshuwa ndikabva ndabatwa ndiine chirwere chepabonde chinonzi syphilis. Ndichibva ikoko ndaita kunzwa dzungu ndichita sekunge ndicharohwa nemotikari. Ndakabva ndamuudza kuti wakandipa chirwere chepabonde. This guy akabva andituka ndokubva andipopotera paya ndokutoparara kwakatoita relationship iyoyo. Pandakaona kuti munhu uyu ainge ava kusada nezvangu, apa muchinda uya wandainge ndichishandira akabva anditi ainge atowana umwe munhu webasa because ndakatomborwara for a very long time. Then ndikatoti saka upenyu hwangu hwatopera. Ndikati ndoita sei? Ndakangobuda pamba one day ndikabva ndatanga kufamba ndisingazivi kuti ndoenda kopi. But mukufamba manje because ndainge ndichida kungotsvaka panhu pekuti ndinokwanisa kuzviuraya vanhu vasingazvioni, then mangwana ndaiti vanhu vanozotongosangana nemutumbi wangu vaya vanenge vakasira kumuka. Ndakatongorara paside peroad because ndaingozviudza kuti kana ndikangonwa mushonga wemakonzo ndinobva ndangorara paside peroad so that vanhu vange vachizokwanisa kuona mutumbi wangu, then vakwanise kuzozivisa vatete vobva vazozivisa vabereki vangu kuti ndainge ndazviuraya ndichinwa mushonga wemakonzo. Ndakati ndichifamba ndopandakabva ndazonzwa vamwe vanhu vainge vachiimba vachitonamata pane imwe imba. So mavoices avo akangonditora moyo zvekuti ndainzwa hana yangu ichinakidzwa nemavoices avo nemaimbiro avainge vachiita. Ndikabva ndakona paya paya ndokubva ndangokaruka ndatongonoka. Then vakabva vandivhurira vakabva vanditi pinda zvako. Ndikabva ndavaudza zvose izvo zvandainge ndaronga kuti ndinge ndichizoita usiku hwacho ihwohwo. Then umwe mukadzi akabva atotanga kutorumbidza Mwari achiti mufunge henyu, maona paya patanga tichiti tiri kufanira kuti tinge tichikansela our daily meeting because vanhu ava zvavanoita vanosangana then vobva vatanga kunamata maprayer warriors emuchechi imomo. So vakabva vandinamatira ndopandakabva ndatogamuchirawo Jesu Kristu mumwoyo mangu. Ndiyo testimony yangu iyi mukoma Nashi. Hey Vedare, ndo message iyo, the testimony that was sent to me by our dear sister. Kana uineyo testimony yako ya uinayo, please feel free to come to my inbox. Then mova multiple testimony yenyu tinge tichizoisharewo panapa pa platform pedu. Zvakangoma kani, zvakangoma hazvo vedu way. Hey, hanzi vanhu ava vainge vachidyana nasikarudzi dzavo. Hey, pakaipa ndimika munoda vanhu vane mari dzavo ndo zvavanoita izvi. Hanzi aita akarara neni obva aenda kwainge kwakapfugama shamwari dzake obva adya sikarudzi dzeshamwari dzake idzowo dzobva dzazomudyawo sikarudzi yake. Naimi chii ichocho chinenge ngozi.